Hello Zimbabwe, nasida kumbotaura nenyaya yaGeneral VP Chiwenga. The only man akakwanisa kushinga kubvisa munhu ainzi RG Mugabe. Mugabe munhu wekuti aizikanwa nyika yese pasi rese. Honestly speaking, hakuna kuti unoende kwezvinezvi ukasataura nezvaMugabe. Even kune vanhu vari outside Zimbabwe kwezvinezvi, ukatotaura nevamwe vanhu ikoko uchiti unobva kuZimbabwe, chinhu chavanotanga kukureminder about Zimbabwe is Mugabe. But this man akakwanisa kukurira police forces security forces ese enyika, akakwanisa kukurira iye General Chiwenga. Ndobva akwanisa kumuka chitodedzera kuti izvezvi tatovhara nyika, tatovhara state house, hakuna kubuda house arrest Mugabe, kusvika Mugabe abvuma kuti fine, basa ndakusiya. So zvichakadaro iye VP Chiwenga uyu General Chiwenga haana kuda kumboita greed kuti now ndakuda kuita president, because kazhinji ukanzwa nyika dzese kunonzi kwaitwa coup, kwaitwa something like this, hakuna anenge ari pamusoro iye achitungamirira coup anonzi anozosiya simba achisiyira umwe munhu. Hazviitike izvozvo. Munhu anenge atotanga akatowana mukana iwoyo ndiye anobva atopinda iye. But this man is the first person kuti alright, it's fine, iko zvinezvi rikanzi ndipe nhengi aitewo atange kutonga. Ende zvinhu zvakaita seizvozvo zvinhu zvekuti tofanira kuzvirangarira kuti munhu akakwanisa kuita zvinhu zvakadaro ari one. Ndakambotry kunyatsozvifunga kuti alright, this man tingati akabhadharwa here kuti ange achizoita basa iri. Answer ndakaishaya. Why? Because iye anga atongoro millionaire kudhara. He was a multi-millionaire before patoitwa coup, anga atone mari kudhara. Even imba yake kwada kutotarisa imba yake yaitogara ipapo, yanga itori imba yekutoti imba hombe kudhara inotodhura, yachitorora malife yake yanga itori right. Saka zvekuti tingati pamwe akatengwa kana kuti kunoningirira hazvina kumekera sense panyaya dzese idzodzo. But akangokwanisa kuzviita akati no, it's fine, ndakunosira. Ende muZimbabwe vanhu vekuti vakameka that history, iye akakwanisa kungoti ndakutosiya, ndakutopa umwe munhu, handisina problem nezvimwe zvakawanda, fine, ndobva asira president Mnangagwa bhanzi. Alright, Mnangagwa ndiwe chiwe waite president, fine. Mnangagwa munhu wekuti anga atotiza muZimbabwe atopa ma1 ende hapana pekuti aizodzoka achiclaima kuti iwo wazodai so saka ndakuda kupindawo. No, zvanga zvatovharana ikona kutonzi atori kunze kokuuya achitopinda patoti ndakatokuona muno ma1 aikwanisa kuzviita kozi simba rese anga atotora ndianga anarobha akuita end of power. Now is the same person wekuti akazono make a very big mistake yekuda kuzopinda kunoendwa vice, ndopa akazoroa. I think kuti maybe akazoleka a vision, because iye in my opinion zvaifanira kungoita this man kungotora it's fine, ndapedza obva angonogara zvake paside uri bo ava ndo maelders enyika, kana kutoti inini kuarmy kubva, but zvabva zvazikanwa kuti army ndo ine chimuti chese chenyika ya independent. Ndaifanira ngoti kubva nhasi wakomana ya independent kuno, but haana kwaseta izvozvo. I don't know why. And the mistake hombe yakaita ndobva apinda musystem yekuti anga yakatocapture iye ndobva apfekwa imomo pazvavharana. Is the same person iko zvinezvi akubuda achitadza kumhoreswa, zvinotonyadzisao zvinenge akutry kutomhoresawo kuti makuru anikanda ningiriki nawo. He is very loyal, but uloyal hwake kwazvazomusvitsa iko zvinezvi. Vanhu vakadaro vashoma vakakwanisa kuzviita. Iye Nelson Chamisa ndiye umwe akakwanisa kuti alright fine, agadzira political party zvese zvaitika ndobva ati ndakuresigna, ndakusiya, sara ini muchita zvamukuita. Advocate Fadzema here rasti makabva vatero vakaita the same muhistory yeZimbabwe. Zvinhu zvokuti hazvina umwe akambozviita. Ndo vanhu kutanga kuti vanofanira kutorangarirwa nehistory. Vanhu ava vanga vasiri greedy, vaita zvinhu vachiita zvinhu nemwoyo vachishandira vanhu. But the mistake yakaitwa iyoyo yekuti izvozvo wasvika bvanzi VP president wakunzi uri hungry for ningirigeni, wakuda power, because vamwe vakutanga kunyeyana part mode. Nah, this guy I think this guy 2030 anenge achiripo. Vanhu vatokanganwa kuti pakanga pana Mugabe angasingatangiki, wekuti akakunzwa uchingokosora kuti
kumubvisa ndopa driver zvinoperera ipapo ende anga asina mangwana, but this guy mistake yacho amene kuyamusvitsa. Amen, muri Zimbabwe panyaya iyi I don't know kuti munokwanisa kudzidza chii kana kuti kunzwisisa chii panyaya iyoyo ya General Chiwenga. The only guy akakwanisa kutora secha nyaya dzese dzemakuu, secha nyaya dzese panotorwa masimba, muone kuti ndiani anokwanisa kusiyira umwe munhu secha kana muchida. Andinomboti zvangu akapusa, no, andinomboti akapusa kana kuti anonzwisisa kana kuti pamwe iye aileka vision, pamwe anga asina idea kuti nyika inorana sei kana kuti zvinoitwa sei. Andinombodaro zvangu, pandinongoti secha about nyaya iyoyo. I mean, munoona sei guys. I know. And as greedy, this man has greedy. Not at all. Has to but greed zvake. Kuti no, inini ungapinda, it's fine. It's fine. Very loyal. Even ipo pacho aumbomunzwa achibuda achicomplain kana achita makuwa kana kunyaya kunzi azobuda ari pasikando yekuti anga achitaura kuti zvakati. No. Akuveseko. Vamwe vese vakaita nawo basa rekuu. Vazhinji vacho vakadzima. Kwatosara vashoma vekutoti zveso vari muhomwe, vakaiswa muhomwe. Vangutoti simba racho havatorina iko zvinhu zviri kuita kana anything. Because vari muhomwe vakaonerwa kare mashots acho. Anyway, anenzeo dzekunzwanzwa. Ameno munzwisiso panyaya yo guys. Ndambotry kuda kuvhura nzeo but ndikonge musinzwisisa yacho. That has greed. And I don't bother akapusa. No. Asi inini pa point yangu ndangoti I had a mistake. Aifanira kuita sei alright guys. Kana kuti oita sei. Tell me what you think in the comment section.